Mado kachere mabuja ataweno naodzo manhoko dzozuva ro26 mwedzi uno waChikumi. Nyasi ringadai riri zuva rokuzvarwa rochizana rawaJairosi Jiri. Toramba tichindotenda mabasa awagotanda kuita yakanakisa. Munhau dzanyasi Henrietta Rushwaya nyasi kwai zvaburika kuti agopuwa rezinesi rokutenga goridhe achisenzesa kambani inonzi Ali Japan 786. Ali Japan iri kuti ndiye munhu anoimirira munyika medu muno apa yabva yapuwa rezinesi pabodzipo no fidelity printers. Zvinotorwadza mabi angu izvi nokutoti zvibodzizvo nokuchengetesa pfene munda wonzungu. Heno mabi angu kuti pane chinosara chere munyika medu muno. Zviri kuhwadza nyasi wapwere wadoka wari tacha nzvimbo dzinotorwa zvitupa dzakazara munyika, asi palibe kana mubodzi agopuwa nokuti kwaino hurumende nyasi wamukira undoti wakumbomisa zvokupa vanhu zvitupazvo nokudako chirwere chodziwa mupengo charamba chiri kundosimukachi. Heno kuti pawagozvireketa zuro uno panga palibe chere kuzikana kuti chirwere ichi chiri kureketa kuno. Zvinotorwadza mabi angu wadoka wariyo wapwere wakasvika pakubenuka kudzimba palibe chibodzi chasenza. Hurumende yagotiyo yaboya tumushonga todziwa mupengo twasvika nyasi tunosvika zviuru 500 kubva kusinopharm. Waareketayo wamuture Ncube kuti panozopera nyamavhuvhu wari kuringira kuti kunenge kwauya tumwe tunosvika mamiriyoni 9. Heno mabi angu kutenda dzamwa, asi izvezvi aiwa zvambotekaira. Nyika yedu inotorwadza iyi kureketa kuno kwai michina inorapa vanhu vari kurwara noitsvo inosvika 10. Kureketa kuno zviri kutorwadza nokuti vanhu matunhu akasiyana siyana kusanganisira kwedu nokwamutoko palibe kana chinobatsirika nacho. Kutoenda kuHarare, kana uribe kuenda kuHarare aiwa inchandionera nyakwayo pfene. Zvinotorwadza izvi mabi angu. Mapurisa kwai anga aribe mvumo yokuita zvawagoita zvokuisa mupfigwa unosvika kunzvimbo yobulawayo. Kwai mupfigwa wagoisa wanga waribe mvumo yokuisa. Heno kuti mbane agowapa kuti waite izvozvo. Zvinorwadza zvomunyika medumo. Wanoita unde wanondofunga kuita chero zvawandofungira kuita ipapo. Gore rino idi rakairwadza kubva patanda icho chirwere chodziwa mupengo chi munyika medumu nokutoti kwai chipatara choparire Nyatwa chegani chagomisa kuita zvinhu zvinofanira kuvhiya vanhu vanofanira kuvhiyiwa kuti warapiwe wanosvika chiuru 600. Zvinotorwadza izvi mabi angu nokuti wari kureketa kuti palibe zvokusenzesa zvakakwana pabodzipo iko kachirwere kadambure kari kuita kuti zvirambe zvichindonetsa kuti vanhu varambe wakaungana. Heno mabi angu kuti zvichagoperera papi, asi tinoimba kuti wakuru wenyika wachagoita kuti mari ino vanoreketa kuti iriyo igotengawo. Wamwe wanamambo wanobva kumatunhu akagwarashiwa anogukura hundi mumakore kuma1980 watiwo wari kudaba kuti Obert Gutu anga aripo mukomisheni inoringa nezvousawira nokugadzirisana kuzvino. Ipapa ichokwadi zvaakareketa zvinotorwadza. Heno mabi angu ticharamba takaringa, asi toziva hedu kuti palibe chinochinja. Kuno wamwe wapwere weMDC Alliance wasungiwa kunzvimbo yoGweru wachinzi kwai wari kugoita zvokutekaira mudzimba dzevanhu wachiti vanhu vaende konyoresa kovhota. Heno mabi angu kuti mhosva chere iyoyi, asi ticharamba takaringa kuti zviri kumbotekaira sei. Violet Gonda mumwe kadzitape anombiri atanda chirongwa chache chokuti chinonzi hot seat with Violet Gonda. Toramba tichitenda nokuti ipapo atotanda kuita hurukuronha Thandiwe Newton. Mabi angu aiwa munaenda kozvimbwira mega. Kuno chembere yakatsakatika kukaboeka imbwa ichirutsa imvi zvaita kuti vanhu mapurisa waende kosunga muzukuru wacho. Kwai muzukuru uyu anorwara nepfungwa zvokutoti akufungidziwa kuti ndiye nyakuponda mbuya wachewa. Heno mabi angu pasi paruhwano nyundo. Mumwewo mupostori wokwaJohani Masowe ano makore 32 anonzi Tichaona Matarutse
wokuwaterfalls kwai asungiwa nonyaya yekubhinya vanhukadzi zvizhinji. Hino mabi angu kuti kurapa hwai kwavanenge vari kuita kana vachiita kudari, ticharamba takaringa kuti nyaya iyi ichaperera kupi. Tiringedzo pasi rese kuSouth Africa, mutungamiri wenyika ikweyo kwai mangwana achagoreketa kunyika yache zvichienderana nezviri kuitika zvodziwa mupengo zvinhu. Wari kuringira kuti nyika ichabva yaisiwa pamupfigwa wakasimba umwe. Hino ticharamba takandoringa asi wazhinji wari kufara banazvo. Watabombeki nyasi wavhundutsa vanhu wari kureketayo kuti kune vanhu vagosenza nevachena munguvayo yokurwisana nevachena waamo mubato ANC wamirira kutoti wapinde muzvigaro zvikuru zvikuru. Heno mabi angu kuti wari kumboreketei ipapa, ticharamba takandoringa. KuSenegal kwai wabisa zvinhu zvese zvohurumende zvepadandemutande wakazviisa mumaoko eHuawei kuti ndiyo igovachengetere. Heno waChina wako wakareka agovabira zvinhuzvo. South Sudan iri kuzhambawo kuti yagotaikiwa nemari inoita mabhirioni 4 chaiwo mari yokuAmerica mumitero yaifanira kutora asi iribe kutora. Heno mabi angu kuti yagoreka nei kutora, iwo wariwo waridzi wozvese wanotekaedza munyika maomo, zvinotorwadza. Bangladesh kwai papa ibesanwa vanhu vari kukwira nokudzika, vari kusha kuvisirwa mupfigwa wakasimba uri kuuya zvokutoti wazhinji vari kugotiza. Heno mabi angu pachasara wasvinubadzi, wazhinji wanenge wandopera kutiza-tiza. KuUK kwanzi gurukota reikweyo rozvoutano radzingiwa basa nonyaya yokutsvodana nomumwe warinosenza naro. Iko kuri kunzi vanhu waite zvokutaramukana idi ukareka kugoita tusvinu, aiwa mazuva ano unobva wandotsvedza. Dai kuri kweduno aiwa paribe kana chibodzi chaitika. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano kwesvondo rino. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.